Auxillia Mnangagwa, the first lady of Zimbabwe, panguva ino tirikuona maprotest ari kuitwa kuUnited Kingdom. Right now tirikuona kuti ari kunzi aiwa ngaadzokere kumba. Panapa vari kufamba nepropaganda kuti Auxillia go home to Zimbabwe. Panguva ino vari kufamba nemaposters, vari kuuya vachiisa mapost pasocial media vachiti Auxillia go home to Zimbabwe. 45 years of oppression, violence and vote rigging. Tikuona vanhu vari kuUK vari kunyatsoratidza unity ende vari kuramba vachiti aiwa tanoenda neZANU-PF. ZANU-PF iri kushungurudza vanhu nyika yeZimbabwe ndokuti vasubscribe like on the bell icon. Topinda panapa pahendo yeZHRO Zimbabwe vanobuda nyora vachiti it's now. We do not even know if Auxillia is here in the UK, but we are ready to make our views known against the SERIOUS ZANU-PF vote rigging regime, their private jets, and their bribery plans, selling Zimbabwe short for a few more billions in the Mnangagwa joint account. Mashoko ari kuda panguva ino takataura, if you watch another video panapa tiona kuti arrival hainasi kunzwisisika nokuda kwokuti the regime panguva ino iri kuda kurasa vanhu kuti vanhu vasaziva kuti Auxillia Mnangagwa asvika here, kuti matravel times acho airatidza kuti akabuditsiwa nevanhu vakanga vakamirira vachiexpecta kumugamuchira vakaona asati asvika. Zviri kuonekwa kunzi kurasisa uku kwaita kuti the first lady aiwa asanosangana nemaprotests neeshowdown yakarongwa muUnited Kingdom. Ende panguva ino vanhu vari kuti variko maZimbabweans ari kuUnited Kingdom vari kuti takungoprotesta kuti maother first ladies vachanga variko kuFlair Summit vazive chokwadi kuti ndo zviripo, ndo the current situation iri kunyika yeZimbabwe, kuti even vachita maspeeches avo vachidzidzisana vachiencourageana, they must know kuti there are some people vari kuonekwa kunzi vanouya aiwa vachiencourage kuita vanhu zvakanaka, but kune their states vari kuonekwa kunzi vari kukonzeresa repression, vari kuopressa vanhu, violence nevote rigging. Mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa maZimbabweans ari kuUnited Kingdom vatori nechimoto zvokutosvika pakutobloka the first lady wenyika yeZimbabwe kuti haafaniri kutombopresenta, haafaniri kutombostepa muUnited Kingdom. Bida kuma section medu muze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe, like, chat on the bell icon.